basa zvakazototi izvezvika ukaona unozoona seyo kuti kambani inenge itotembaniyo kuona kuti iwe enda unorara sikota magonyeta ndimi vatengi takataisira kuti ndimi akabata mweyo kambani unozoona se pakaonyete chokwadi wozi mune makatarisirwa kuti nekuti mamillions atiri kuexport imari yemukambani. Saka kambani aingarege kufunga kuti ipe kana mari yechikafu kana mari yetransport wozi zvinhu zvese inenge tiona kuti tisi takaita sei takabata kambani iri mumaoko medu kana tiri kuno kuti takadai so zvinoreva kuti kambani iri mumaoko medu. Kambani zoti ati nemazigurosara kureba kudai zototi kurara wakatsamira chikafu kambani kwekwanenge toziva kuti kunaningi zototika vanenge vaitotembani vanozoti hakuna kana profit unozvionawo se ipapa unyete tavata zvakanaka chikafu takatengerwa tikarara zvakanaka tikaona zvinhu zvese zvanzirai hatina kuziva zvinhu zvakaitwa vamwe kunze vamwe vakazonzi varari mumatende umo. Wese chinoitika chekuti mukafamba ka munofanira kuti mokurana nevanhu vamune munawo kana ari madhiraivha mokurana nemadhiraivha ukati rough driver unoraiswa matende mauri kuona unoraiswa muzvibage mauri kuona unomubata imomwe saka ukakurana nemadhiraivha unorara zvinhu zvese zviri odo zvese zviri odo. Inini chinhu chandazonyayofarira ka panyaya yefudu ichibuda mari andaona kusekera kwako koma moms aya anogona kubika zvewe zvichireva kuti wakanakirwa ndoinonzi out nekambani zvinodadisa komana zvinodadisa industry takamira sei paseri apo pane industry ipapa apo mheno akatongowanda na TSMG JMB uko maflows iri paseri apa pane flows paseri kapo pakazara shamwari pakazara munhu yemwe nzira varume kana mazogara kurima kwakanaka woziona sei matracks evanhu vakarima fodya pamaflows apa nedzimwe dzakafazve shamwari munhu achishingirira kutoya nedzimwe dzakafa dzitoripo. Utarisira kuti ungagare nguva yakareba sei kunoku uchiwana zvese zvakakwana chikafu mari yekudye utarisira kuti ungagare mazuva akaita sei chikomana ndototarisira zvewiki ndakapuwa wiki rese 7 days ndakagara ndotoziva kuti pawiki chikafu ndaidya ka 4 pazuva madrinks toita kutsamirira kana mwedzi wese ngavapedze minda yavo vachingounza marori ndiripo nchingochengeta ndichidya chete chandichida kudya kana mwedzi wese chero muri ndobhokamazve uchiwana zvese food uprovaidwa pokuvata minda yese yopera hayo wakagara kunoku inotopera ndiriko ndendakatogara haiwa kondingatyei zvangu bcause chinonyanyonetsa chikafu panyaya yechikafu apapa kwaona pakangowana chekusimbisa dumbu chete chinopinda naapapa vobva ndiratidza kune matoilets